pedera mamundas. Yamira pamberi pedare la mamundas. Ndinotaura ndezvechopano nganye pandichabatwa nemunhu Mwari ari mubatsiri wako. Pamusoro imani ndine nyaya yemurume wangu akatora munin'ina Mary Mucheni. Murume wangu akatora munin'ina wangu mwana wamai wangu ndiye warugara. Ndichitaura matangira akaita nyaya payakabvira. Ndakati munin'ina wangu akauya kuholiday kumba ari apedza grade 7 aine 13 years. Ndobva auya kuzororo kwamutare. Ndobva ndagara naye munin'ina wangu anga akutoita musikanzwa yevakomana. Ndakasvikira munin'ina wangu aine mukomana wanga akavhurirana ndaenda kubasa parenje dangamuka. Ndobva ndatokanganwa chandakakanganwa ndadzoka kumba. Ndobva ndazvidaizwa usataure history idzodzo wotoita kuti pakudataura history dzoda kusvipisa mwoyo wekuti mukadzi wakanga kuziva uri nei wakazotorwa hake uchi hwanga waidyiwa kare aiwa taura inyaya yechete wozi nyaya yenyu patiri mimi murume akatiza nomwe mukadzi ndizvoba musure mekunge ndachengeta mwana wamainini achinzi ana baba. Mwana akasvika pakuenda kubva grade 1 kusvika paari kuZPS. Wakaenda kuZPS 15 November zerapera ndopakagraduata mwana. Baba wakabuda mumba musi wa14 wachiti wari kundonyora quotation kwachienda mbuya. aiwa murukuerewe ndiro zvese zvamutaura izvo hatiine nazvo isusu nyaya yedu yetiza tatimi makati mii nyaya yamaunza kudare kuno ndekuti murume akatiza namainini ndizvo akati murume akatorwa namainini imimi nemurume muchiri mese makarambana hatina kurambana basa kutogara namainini ndova ndondizive kutora namainini une muchato here unotadzisa kuti murume atore mumwe mukadzi honguma ichi chakashamuna muchato wemukadzi umwe nemurume ndovamwinavo asi akachata here nemukadzi wacho autora haana kuchata because munoziva zvinoitika mazuva ano the new marriages act inotaura kuti vanokwanisa vanga rugara wese handiti wasina kuroorana asi wasina kushata iyoyo ndiya kuti civil partnership yamaiti mapoto imi yakazopiwa kazita kechirungu kekunakirita yakuzi civil partnership asi civil partnership iri kuti zvii iri kuti pavachazosiyana handiti kana tovarambana mukadzi iyo ari entitled property yese yakaita nguva yakagara nemurume kana wagara wese 6 months 3 months 5 months 6 months atoentitled property iyo yakaitwa nguva iyoyo vari wese nemurume wakutosheyawo nemurume asi ibi nyaya yenyu paino ndeyekuti mhosva yake uyu handiti murume akanzi amuchata nomwe mukadzi iye ainomwe muchato usati wagura ane mhosva inonzi bigamy. Bigamy ndiyo mhosva yekuchata nomwe mukadzi uine muchato usingakubvumidzi kuti uchate futi nomwe chii mukadzi. Saka izvozvo izvi havana kuchata ni chamunokwanisa imimi kuita kumhangarira mainini mhosva yekufewa nemurume wenyu mopiwa maadautas charge. Saka kuno kumanje kana yatove nyaya dzemadautas charges nechii zvaakutoda civil court. Ndamuna atungwe
Augara nomukadzi yake. Ari kutata nemurume wangu. Ari kupishana nemurume wangu. Mnenda nemuchato. Muchato wacho uri? Muenda wakoti. Nemuchato iyo sibhokoti nosvika munomangana nyaya yekuti mainini watitorera murume. Because kurambana kwenyika nemurume kugurwa kwemuchato. Saka kana muchato usati wagurwa Kukoti takaenda kumama vandisondisa akati mukadzi richiri kumuda musi wa 20 April Magistrate wakatonga akati inini baba dzokerai kumba nekuti muchiri baba wekumba nekuti mati mukadzi muchiri kumuda kubva musi wa 20 iyoyo hakuna baba akauya kumba mambo ndosaka ndikuti kana yakatombotonga naMagistrate ka munodzoka kuna Magistrate kuti munhu imakatidzoka kumba uya haari kudzoka kumba Imba mvura sungeni. Uri piko munhu. Mainini zvido. Mainini. Mainini simukai mainini. Kwea. Ya. Mtoe changamire shumba. Yes. Nyaya iripo shuwa zvekutaura mukadzi ndiani Jeremiah Muchena. Nyaya iripo zvekutaura mukadzi chokwadi. Ndakadanana namai mini mushure mekunge ambotidza takunda mumereji tikaitisa mwana namai mini iye akazosvika pekuti iwewe haukwanisi kuroora mai mini ndiripo ukaroora mai mini ndiri kuzvisunga ndikandazvugaya kati aiwa inini ndine raiti yekuroora wakadzi wake akaramba tichibva tati tezara achimupenyu mai mini aane mimba ine mushure mekunge atiza tatine bhizinesi yedu shumba radai manager naye mukadzi wangu achichengete mari achichengete mari changamire zvadaro takanetsana mushure mekunge ashandisa mari yandoda kuoda yekustaff yekutitengesa takunerana takurowana mukadzi wabva azotiza kwamboenda kugara kusakudza for 2 months kwaunosiya ndina mai andisiya ndina mai nini ndakati mai nini onai zvaita sisi watazvaunzwisisa zvadaro ndikati mai nini sisi wenyu aenda ini ndakavimbana namai nini tikadanana namai nini mai nini ndikamuitisa pamweyo akabara mwana iye mwana watova ne 22 years mwana iye wani 22 years apa tine 26 years tiri marriage zvadaro tezvara wangu wakati Muchena kana mai nini azobara mwana ukanga wazokura Muchena kana wazofamba waona kuti mwana gwekwa Muchena izoita zvema-DNA test kana zvako wazwa kuti mwana ngewako Muchena endoorore mukadzi waroora mukadzi wozoripira chii mukadzi wako asi zvisinoite zvaro wakazoshaya pake muchato wenyu itaipi muchato wedu 1 haigumidzi saka zvadaro muchato takazoita mushure meunga patova nemwana mushure meunga tezvakati kana muchida kuita muchato musimuseindai munogona muchato uyu wanga uri kumanikidzana ndisikadi kana hama dzangu dzanga dzisikoka dzakakwana zvakanyorwa pamuchato azvinaonyewa hacho kuti hama dzangu dzasipo dzakakwana asi chandikuta ndechekuti muchato uyu wakaitwa poindi yandaudzwa ini mati muchato wakazoitwa mwana apo atoapo muchato ambuya muchato wenyu nemakore mangani muchato ndowa 2004 mwana ngowa 2005 amainini mwanangu mwana ndiri sapete makuva mangi mainini mwanangu mwana ndiri 2005 maikuru muchato maikuru muchato ndiri 2004 24 February 2004 samuchena mune kakurura kakukangano ya zvinodaro mambo kuti pfungwa dzakutoitawo dzichionekuda kwekuhwara changamirandira taipe muchato yenyu but manje ka unoona pane challenge yacho pane challenge ndepekuti mainini nababa mukuru
wakanga wagarawo kudanana kudhaya before muchato kouchizozi chichata iwe ukaroda kuchengetedza chii marriage. Ndosaka mukadzi kuti zvinomanikidza murume utadi achate 511 so that man inokwanisa kudika because all along man inakugara naye kubva 2005 man inakugara naye ainanga achigara ega pahonde kumusha atori newana 5 waainavo wasiri wababa wawe vamwe varumewo vamwe vakasiyana siyana vevana vaainavo uye mwana wekutanga yanga aine 3 years mazuva yaauya kuno vanozogara vese. Murume wangu akati kuti mukadzi wangu zvikuperere zvandaita zvekupfuurawo nepana mainini, rega ndichate newe unzwisise kuti hapana ndinokuda mukadzi wangu, ndokupinda kwatakaita pamuchini. asi izvozvizvo wari wese here ndopane nyaya Wari wese kwete Urugari. aripo maini ini ndiri kwara mainini murugari musiri mese naba mukuru makandosvisvina nawo zvapera Saka nyaya yayo kunoguri. saka nyaya yayo yakunondei pamusoro iyi changamira inyaya yekuti badzi sisi wangu ava zvinganetsa kuti vazvizwisira kana zvitanga nhau yataurwa nabamukuru inhau yechokwadi. Zvadaro zvairi nhau yechokwadi kudaro, ini ndakanoenda kumusha pandinobereka. Nhumbu yemwana wangu yanga ine 8 months. Baba wangu ndokubva wanditakura kudzokesa kuya pamutara. Vakada kuzwa kuti iwewe nhumbu ndeyabamukuru ava here. Zvadaro izvozvozvo bamukuru ava vakadedzwa nababa wangu ndasonga watogara. Iwe muchena tipetiswa. Mainini wakumazindindera. Wamuchena wakatamba kuramba. Enhayo kuti wairwa nechi nemukadzi. Andimukuzvona. Zvadaro izvo takaenda pane vamwe vatinoti mainini. Vakanosvika papena gogo wangu waripo. Gogo wakati amuchena nyaya hamusi kuiziva here. Kana imi muti nyaya hamusi kuiziva baya mainini apa. Batai mafuta angu. Amuchena akaramba bata mafuta. Kuti mbuya akati kamukabata mafuta angu mukatsva ndoda anoona. Zvadaro ndopakabvisa mari kuna baba wangu $100 yekuguma mhosva. Zvadaro izvozvo sisi wangu ava wakanonyora listi yepreparation yemwana. Ndikaenda inini nababa wangu nawo bamukuru wangu kunotenga zvinhu izvozvo. Ndobva ndaenda kumusha. Ndakaenda kumusha ndikanogara kumusha kusvika ndizvara kumusha ikoko. Zvadaro ndichinge ndazvara mwana wangu ndakagara. Baba wangu akafa muna Machi, mwana wangu aine 3 months ndekubereka. Vakuti mwana wangu une mukufo. Asi zvakuru kupa ndichengeta chii mwana. Ndakagara shuwa kusvika ndakarohwa kumwe. Chiri maunge sisi wangu ati atigonigarisana banani newe. Ndakarohwa kumwe. Mwana wangu agrade 2. Vakanonyengetedza nemun'ina wake iyeyo. Vakati ndotuchi mwana. Vakutra mwana vaafunda kuti wangu uchidika. Kwaini zvanaka izvo. Tagara. Mwana haachakwanisi kuti mwana wawe kumba kuno kuzondiona ino. Wakutozwa kuti mwana haaendi kupi kuna mai wake. Zvadaro mwana akaenda road cruise akapedza. Akaenda kuZPS akapedza. Mwana apedza kuZPS. Mwana akauya kuno. Mwana auya kuno akasvika akati mama, ndinonyatsa kuziva imimi kuti baba vangu ndewapi. Ndo nhau yandafambira kupi. Saka zvadaro izvozvozvo nemwana. Ndakamubira ndikati mwanangu, zvauya uchindibvunza zvakanaka. Asi ini chandokuta ndechekuti iwewe baba waigara nawo ndiwo baba wako. Ndakutaura mwana. Mwana akati mama une chokwadi kuti mama wadaigara nawo. Kureva mama. Wati mai wako anga ine varume 25. Ene kosho akatozvitaura pakafamba. Dare rakadini? Rakagara. Mwana wangu zvaadzoka chiti mama dakudzokera kuHarare. Nokuti tine maposta ndodini atinoda kupinzwa. Vapiwa mari dzavo dzekumaZPS. Mwana wangu haandifonera. Mama asvika ikimuka. Handina kuziva kuti afonera baba wake. Ndakasangana Harare. Asangana Harare kudaro. Mwana akaenda zvekuma-DNA test. Ma-DNA test angabuda 2 weeks. Mwana akawanikwa ari wababa wapi? Mushure mekunge inini ndiinaye mwana wangu iwawawo.
pane umwe mwana aigara kumba kwawo, mai wacho amene ukama hwawo vakasvika pakuti mai wavo akasvika pakuda kundishungurudza inini pafoni. Ndakangobvita foni yemwana wangu raizona ndichibva ndaibata foni ndikati maga kana izvo zvamuri kutumwa namai avo ndiisisi wangu inini akandiitisa mhiko murume wavo. Zvari murume wavo kudaro inini ndikaona madna test akabuda ari ababa avo, baba avo ndiri kuvatora nokuti inini ndega ndiri kuramba nenhave kuti taureni muromo kuri nemaoko ndiri kurambirwa vamene dhani yakuti haona kuoneka uri chiva uri musikana handimuri kushona onibhatiradini yakadaro. Saka ivo pakati pavo kuzonetsana kuzosvika pakuzotiza kudini apa inini handipo ba. Asi munhu makazotora Munhu upi? Handina kumutora be. handiti matisataka kuda Munhu handina kutora basanga ari mashekurwadzirwa nokuti ivo wangu waisa umwe munhu pakati pedu. akanyaya nhasi Dambudziko rangu riripo kuti nhasi mawingi because kana sisu akaripota kuti makatora murume. Saka ini ndozvandobvunza kuti kana imi musi kugara nemurume uyu murume ari kuharare kukwavo sisu aro, saka nyaya yenyu ndeipi yamawinga nayo? Amene achakapira mukanobvunza ivo nokuti ivo vari vairipo papa hausi kuenda kumbani nemamaintenance ivo vari vaipa papa amene chini ndakwana papa Wani ma-maintenance nechi? nemaprotection order yo papa Iwo hautori. inatipo pai imbamba musi kuenda kumbani nhoroondo yakakura baba. Ndakasvika pakushungurudzwa nemukadzi nenyaya yemwana iyeni wati urutaura. asi amuchirudana neni munamaini Handina kumuramba pamukadzi wangu. ndamubvunza Ndandisisiri kuenda kumba nenyaya yekuti muchiriudanana here kudanana tinodanana. namaini No, not namainini. Namainini hatisiyani. nababa namai Ndutana namaiku. namaiku Not namainini. Namainini hatisiyani. Hatitoziyani. Kuziyana kwatinoita namainini ndekuti tine mwana ndekuti pamwe pacho patakaenda kumadheni ndokwatakapesirana kuonana kusvika izvozvi. Inini ndinenge ndiri kuhara. Saka mainini makandotsa mvura vabva mafura. Ndakafura. saka maikuri muruti inyaya Ndiri kuti zvakataura mainini mazuva ataura muna December November kuti ndikaona ma-DNA test akati mabande ava wemwana ndabva ndatotora murume kubva ipapapo murume hakuna botara ndishakuwa. Saka imimi muri kubhesa argument yenyu neassumption yekuti uyu akataura kuti ndikaona DNA iri kuti chii akati ndiye ndabva ndamutora katika madna akati haukandaro asi uyo ati akatorwa nemurume akakumberi akaenda nelife yake. Ndakatorwa nemumwe murume after ndabitiswa neuyu uyu utoenda zvimwe zvigebenga zvinotomuhirawo mari wakatorwa Warugara wese mambo wanawo vakutoroja muno kuroja ipi kuroja kuna ringi road makambosvikapo here handinambosvika saka akakutaurira ndiani akakutaurira ndiani mukoti kwatakaenda wakataura ndinogara kuberia corridor aiwa ambweka mukataura beria corridor beria corridor neringron zvinhu zvakatosiyana ndozvenutaura kuti kukoti wakazotaura kuti ndinogara beria corridor beria corridor kahisi neringron zvakasiyana wakatanga kugara kuna ring road imimi ndikuti mbuya makaudziwa nani zvamuri kuudziwa kudada amuna masekireti kamuno zvandinotaura zvekuti kuberia corridor zvakabuda mukoti kwaMajor Street wachitaura iwo saka ndio baba ndipakati paakaburitsa kuti ndikugara kuberia corridor akati ndikugara kuberia corridor nemukadzi uyu here mushure meunge mukadzi anotaura ndikugara nemukadzi saka imimi sei makazouya nepfungwa dzekuti warugara wese nekuti pakataura mukadzi uyu kuti ma-DNA test akabuda murume ndatora anozoona murume anozenzepi murume ndiye rexision aunozenzepi Hapana panozi self-employed ndokuzvishandira. asi munogara kwarani Ndinenge ndiri kuhara pambayo ndichiuya ndichiita mabasa angu chidzoka kuhara. anyway apa isusu hatitongi nyaya based on assumption tinoda proof yekuti anzwa zvamutaura mukuziva zvamutaura wezvekufungidza nekuti maaudio akataura mainini aiwa kana akataura kuti murume wako DNA ikabuda iri ndabva ndatotora
ndabva ndato hazvide kuti wakatora pakuufizura wozimainini iyo zvivhuru mwenyu ari ndikuona ringi ritotaima itoinyuwanike tiadai roko roitoti itotaima mainini wakatomubva nderaife yake umbangarite zomati imi mipezerana ine chii kuva chiutinetsaka zenene magumu imi munombogara ipi ndogara kubva kwangu kuna tv kupi kuna tv baba warugara ipi baba vari kugara kuberia corridor terei ndozvandoda saka muruti muri moipa kudii kana muti marugara bhera kodi marugara bhera kodi kubhodha pamusoro iyi changa imbotauro zvidiki zvishoma pakati pevanhu vaira nyaya iripo ndeyekuti sisi wangu awa kuudzika chaiva chaiva havaudzikiba nekuti nhau yakambotongwa nehama dzacho dzigeraka idzi vakatadza kunoteerera kumusha kwandinoberekwa inini kukanosvika kwaudaidzwa zviuya titaure nyaya yako kunoku zvekuti murume wako iwa hakusisina kumusha nenhau yei murume wako iwa akaenda murume wacho abusa nhau yekuti izvo ndasvika mumba ndikaona poto ine jirashi pane tsono yaiisa pagasi ini ndaenda kubasa handimukuzvona saka nhau idzodzoka kutonge kwaita zvekusipirita izvozvo iye mukadzi ndiasuziya asi kuti achokwadi pachaakaita kune murume woti amu ndo nhau iri kwaipapadzichengamiri wangu saka imi ndii makataurwa chokwadi chacho muri kuona nyaya yangu iri maiko kana mauya kudarika kana mauya kudari munouya muine umbowo hwakakwana hwenyaya yamuita sei yamuri kutaura mukauya musina umbowo hwakakwanaga isaka kuna mabasa etokasa kuti vanapa muni varipo varume munini wangu vanoziva nhau iyi waripo baba munini wacho unoziva uri avo vari apa vaunini uyaya taurai kuti vanhu varogara wesera zvichiwa vanhu havazvogavarisa vamukuru varizvakasakudanai saka vari kugara ini ndakanga vafanira kunze kwahara shure kuno katambogarawo mataro kumba kwavanhu kanosvikawo kuona mainini varogara wesera namainini kubva pakaitwa bhazi kenyewa haimwana kuda kuita bambo handizivi hangu kutore pabasa maini ndakambovabvunza kuti zviri kufamba sei mukunese rezvechini makaenda here akanditi hai hatisisi bana zamucheni tonomboendako noitsoke saka yenya haina chii haina umbowo wosi chandikuziva ndechekuti ehe mvura payakambopfuura inopfuura ndozviziva asi pane pamwe pokuti inokwanisa kunga isapfuurayo every day asi kukandonaya badzi inopfuura saka zvinokwanisa kunga zvaakuitika zvaa zvekuti bambo wakangowanawo chii mukana vanodini vanopfuura asi kana pasinawo mukana hapana chii hapana mukana hatingaiti rule out chii izvozvo asi zvokuti titi nhasi tondingamutiti mainini vane mhosva neuyo hatina tashayaka wodai muti mi ndakaenda kumba kwacho vari kugara panhamba yakati bhera point kana kuling road kana kuti kwatogara kwarara vari kugara mupakos pakati ndo pavari kugara zvino zvese izvo hazvidi hazvipo handiti saii muri muda kuti titi chii manje titi muziva mutsvara ichokwadi titi zvatoziva hedu ngezvokuti varume nana mainini matsotsi hakuonana here vari kwanisa kunge vari kuona navo asi chatisina ichi umbowo asi ndoti maikuru tsvakai umbowo kana maona umbowo modzoka motaura kuti ndakazoona umbowo uya waida kuti dariritiziya zvakazosvika kuita zvese izvi pandakaitira mukadzi wangu protection akanga akanzirwa namufundisi ini ndopinda afm church akakanzirwa 3 times namufundisi akakanzirwa namufundisi wemethodist tikaenda kumapurisa kuchikomo andirowa mukadzi ndikatadza wamutorera aiwa tinofona kumapurisa kuchikomo kuti wafona ndakarohwa changani ndikaenda musoro rusunduka ruka dziso rubuda mvura iyi mushure meizvozvozvo ndo pandakaona poto yangaiti mukicheni iti ndiri kutsvaka sipo yekugeza mwiri
ndakubvunza mukadzi chinyi chandiri kuona ichi mumajuku basi wapinda mukicheni mangu uri tsvake ngati indozi yangu handina mapoto pa asi ndandotsvaka chisipo yekugeza mwiri kwakona jira reblack rine tsono kurufira chipikicha chacho ndinayo tibva tanetsanazve kwakuona mushonga uri mupesi wakasungwa nekajira ndikutsvaka makiye emoti arasa andizezera makiye emoti kuti hakuna kwauri kuenda ndibva ndatoona kuti inini vatizwai zviri baba ini zvese zvokuti maona mushonga mupesi kwandiri nini hazvina kana inifani why kukana mushonga wacho wanga uri kuti mimi nyama dzake dzisungike munyase kunakirwa mwamakazvisiya handisi mandoona mushonga handisi makutofungira kuti ndiokuuraya ko kana wanga uri kuti mimi wacho mugare zvakanaka zvinozoita kuti ufungudaro changaii unenge uri kuona action yauri kuti ai ndozvandizve mushonga izvi ngatichanda because pakati penyu hapana n'anga pakati penyu hapana n'anga saka zvemushonga hatingasichanda isusu chatoda pakati pedu kuda kuziva kuti rudo ruripo here kana kuti hapazii ndopane nyaya irova kana pasina rudo endai kuhaikoti munochekese muchato chiri kuti bambo iwe uitwe muranda une mukadzi inyaya yekuti penga penga hako asi muswe ndakadii saka iwe if you are not careful unofa uri kungotambura iye mukadzi ari kujabula achingoti ukada kudai uvhazi muchato ukada kudai uvhazi muchato ndosaka aizviitira izvozvochangamiro because aizviziva ngekuti kusvika zvese zvichangamiro inyaya yekuita chimbadzo mukadzi wangu kukwerete mari changamiro zvakafanana nekuti wakakwerete mari kumuzukuru wangu 1500 kwakundiudza kuti iwewe bhadhara mari iyoyo kana usikadi kubhadhara iwewe mulaife mangu hausisimuba hama dzangu dziri panapa dzinotaura baba angu ari apa ketangu ari panapa anotaura saka ndo zvandakaita kutikana ndinogona kuurawa ndosaka ndinotaura bambo tinokuadvaisai kuti kana rudo padii pasisina hapadini musachengete chipepa chisina basa mubhegi chisashandi muchato unochengekwa nevanhu varudanana vanhu vasisadanani vanokanzura wopisa wotangazve aiwa because chionesa mirai amukati muri murume vemukadzi iyo pane protection order muri murume vemukadzi pakudii pane protection order umone nzara umwakakuta anongwana notova imi mbudira naye pachena guys kana chinhu chichiri kuita itai kuti chiite kana chisaiti hachidii bakekwa andi endai mogurise muchato rambanai zviri pachena munhu umwe naumwe aende mberi munembe neupenyu hwake arugara mumba ndiandini arugara mumba ndiani iwe murugara nemwana handisi paimba yakatengwa nani makatenga mesa saka imimi ndiyo strength yenyu yekuti nekuti takatenga tese saka ndogara ende mugara nemwana munoziva kuti imba iyo haitengeswi kusvika mwana asvika the age of 18 saka ndo kune strength yenyu iya muribata kuti enda hauba uri kuenda ini pana handidii handii ndosaka ndoti vakomana rambanai zviri chii zviri pamutemo umwe naumwe akwanise kuti asei baba munini baba waende kuna mai nini wari chii wari free wasina munhu hawanotyaba ende mai nini apakurira hake baba mukuru wake asina munhu haanodii imumomo ida uchata mochata akambona toa imimi kana mutodawo wenyumo mudii mototsvagawo wenyu mochatawo futi itai kuti muite free musamanikidze zvisingaiti maoko munodetseranei ndosaka kuti mbuya hazvirevi kuti mizwai mbuya hakuna mutemo unoti murume ndi anofanira kuramba mukadzi hakuna mutemo wakadaro mukadzi ukafila kuti hazvichaiti iwe enda utaura kuti bamba hazvichaiti kanzura muchato enda kuita application for divorce kwaikota kana uona kuti hazvisudii hazvikuita unomirirei kuti azvichazotaura uchazotaura ari kusafa ndiani
ndiyo unokada ukwenu unokwenwa ndiye iyo ukwenu iyo unokwenwa pada ukwenu iyo unotishishanyira rumba kana zvisaita zvichadini zvichaiti gurai zvinhu zvipe go your way go this way morarama life iri chini aiwa inini darito hariti izvozvi darito harimboitirambaniso isusu tototi nhasi mabva kunotori babu izwai chichemo chamai mai wati ndine nyota mupeiwo mvura mumwisaiwo mumwisaiwo handizova kana zvichaii ndo basa redu iro rekuti hazviiti musadaro muri vanhu vakuru kana zvinhu zvisaita zvadii angamwa senge maonera ndikutoita ndikuratidza kuti zviri kutonetsa andi saka nazvomumesa taise muchaurayana muchakwaza sevanhu vanombochayana musoro mamunochayana umwe mai manje unokomoka akamona ndoto kuchaya kwamakaita muno mbuya maichayana wakanzaiswe mahendikazi asare aiwa musamusunge musamusunga kuitira mwana ndosaka ndati bambo musamiri wekutaura kuzika kwashata onai mega kuti kwashata moita zviri chii zvinoenderana nezvamuri kuona kana makashinga musagure muchato garai makadasi imuri uchayo saka hapana nyaya imimi ndai modecide kuti muda kuti asiende marriage if you want it to continue chigarai pasi muite muone zvomunetsi zvazvomugadzisa zvomunetsi continue but kana muona kuti hazvichadii hazvichaiti do the honorable thing endai moguruse muchato ananga kwavananga wani inini my only concern ichi mwana kuti mwana aaziva vanhu wake asati asvika chi 18 ende imba iyo haitengeswi because ikatengeswa mwana wangu iyo unoshaia kuita sei mwana munoziva here kuti iproperty yehurumende saka basa rehurumende nesi kuchengetedza vana kuti wasatambiswe yese yese nevanhu vakaita wanga imini hanzvo saka go and decide kuti murude hanzvo